This then is the idiosyncratic Tagafa fashion Java. Pinangumdege nagananga pa Zimbabwe. But understanding which anonzi Tinashe Mutarisi imbava Mutarisi tsola aidabira government mari munzo aidabira government mari ndobva feka chimoto chacha pabuilding yabvira aidarwa insurance wane insurance awabirike mari ndobva abato skane bitterness ipapapa you understand kuti worldwide hakuna nyika isina nemagetsi including kuamerica ihoteri yanga ichitogara zvebhedhe rangu zvane zure second floor yese aishanda bosi magetsi akabaya paakadzoka mvura yakajenga mesi hakuna kusingaine magetsi hakuna kusingaite hakuna nyika isina maproblem america chaine zvikwereti london chaise nyika ine zvikwereti wanzwa mtata hey Zimbabwe hakusina mabasa hakusi kushandika adarisa NDA S1 ya president. Do you know kuti government airwiswe inzwa inini bvuma ipusa nomari government airwiswe yes haisi perfect yes kune masanctions but the president idiva kurwa basa nyika iri kusumudzirwa pakaitika fault magetsi akambobaya ari kugadzirwa ona Mutarisi achiti hey hakuna magetsi imbavha mvesu hanzi Mutarisi ndichadzoka nevidhio chitonyaso kuvhurira mafiles ake nenyaya dzemagirlfriends ake yatiri kuuya but izeye kuti government airwiswe bvunzai nini mubhaibheri nchemuchemo John the Baptist akakurumidza kufa nenyaya yekurwisa power never fight power the idiosyncratic. See you in Zimbabwe. Bless you. All right, mamgase. Ndaona video ya Passion Java. Ari kutaura zvaasinganzwisisi, ari kutaura ma-issues asingatombonzwisisi. And I want to warn you, Passion Java. Wakutambira kunonyudza. Inini ndine pfungwa dzakasiyana nedzako. Brain wise, I am 20,000 wiser than you. Ndine mari yakawanda kupfuura yako. Ndine ma-connections muno muZimbabwe macho akapfuura ako. Usataure zvinhu zvausinganzwisisi wakutambira kunonyudza. Izvi zvasiyana nemadrama amunoita pasocial media izvi. You are talking about an organization that's employing thousands of people. You are talking about an organization iri kuincrease GDP yenyika. Uri kutaura nezveorganization iri kuzivikanwa kunze kwenyika kuti iri kubva kuZimbabwe, iri kumiririra nyika. Nezero Passion namudiwa vakandifonera nechinyaya chavo chavakutanga kutamba nacho pasocial media izvi. Zvino Passion ndoda kuuza one thing chamusingazivewo. Each and every time yawakanondifonera muupenyu hwako hwese, makosi ese awakamboita uchifonera inini, I know the kind of person that you are. I have them. They are recorded. Because each and every time when you call me, I'm in my office. And I've got every right to record any conversation that happens in my office. So ndoda kukuplayera I conversation yaneziro ndiri kukuplayera yakadiki. Passion, ndoda kuti iwo urangarire everything that you said yesterday. Be it about the president, be it about this country, be it about Prophet Makandiwa, be it about any other prophets, and so that every word that you said, urangarire kuti zita iroro rese rawakamenshena. Even when you mentioned iwewo kuti shamwari yako inofamba nechimukomana chipfupi ichi ndo yakavhura paint company kumasasa. Pawakamenshena yo kuti ndo vanhu vari kundipisira zvinhu, iwewe uchitaura, not me. And remember, I've got everything recorded. Just to prove to you that everything is recorded, I will play my recordings, some of them. And futi Passion ndakuza chokwadi. Inini ndiri kuzviziva kuti whatever that you are doing, nezero wakauya panapa conversation yako yese, waida kuedza kunyepa iwo kuita sekuti uri kutumwa nehurumende. The reason yawaizviitira izvozvo ndakaibata.
waitiraiwo kuti kana ukataura zvawataura nditye kukupindura nekuti ndinofungidzira kuti iwe watumwa nehurumende. Passion, hakuna hurumende inokutuma iwe kutaura zvaunotaura rabhishi yayo. Hurumende yeZimbabwe inotoda ma-entrepreneurs akaita sesu. Inini ndinotogona kuwana nzeve yapresident kupfuura iwe unonyepera vamwe vanhu vekugeto. Inini ndikafunga kuti mangwana ndoda kunoona president nenyaya yangu ka I can go there, iwe you can't go there. Kuenda kuti unoti chi? Unoti ngei uri ikoko. Ukwane iwe uri kuzinzwa wakutambira kunonyudza. And I can even sue you. Yeah. But I know kuti madhara yaka anenge abaya zvinhu mukati memazvokuti you end up ongorwa nezvinhu zvosiku. Aziyeti zvirubva nekupi. Kuda kuchizira. Pezera mambo ndina akazongotsvagirwa mapepa anga asingaexiste babaka anogara navharwa. Ndiani akatsvagira mapepa uchinyepa. Sikani mafungira angu aya. Waitesa video national. Kuda kuchizira. Ana mbiwa kuda kupindira tinyaitwa msingazivi. Sit down mbiwa. Sit down. Wakupindwa mnyazo wasinazivi. But akazotambura musoro because power release. Sambacho kuda kuchizira kuita kuti maybe mutarisi ukataura zvaunoda kutaura unogona kudimburwa musoro rasta. ndakazoikalkulera ndikati wiki ndikandouda utavorira but ukata one video chiti passion aiitika une mamwe madhozi ako anovhara tinoona kurira but hapana mwana wangu akaudzwa kunzi java akadai muprotect mudai saka mafungira angu zvangu vamutarisa anondichengeta chikwere chamari muchazondisendera breakdown chechi usati wandipa chikwere changu usati wabhadhira chikwere pangotitora zvawada tozoona mberi saka my small advice ndekuti panda kupliva pichana. What advice do you give people yaunotaura chii chaunonzwisisa nezvandinoita? Do you understand how to run a company? Would you know how to run a company if I am to put you here? Would you survive 3 days? Don't play with things that you do not understand. Wakutambira kunonyudza. I'm warning you. Leave these matters that you do not understand alone. Ruzhinji rweZimbabwe, musanyeperwa kuita sekuti Tinashe Mutarisi ari kurwisana negovernment. Kana kuti chi? Ava vakomana ava ndo varida kupindira pakati pezvinhu zvavasingazive. They don't know anything about what they're talking about. Avazvinzwisise. Haatomborina kungwara mukomana uya muchitomunzwa achitotaura bye. If you listen carefully to his speech, whoever anonyasonzwisisa, you will notice kuti he is not that smart. They called me yesterday nezuro kuti vaedze kuti kana vakanda kavidhio kavavo vaiza kuti I will say something. Saka vaida kuti ndisazotaure kuti ndifunge kuti vari kutumwa nehurumende. Hakuna hurumende inokutuma iwe. Aya inini kana ndichitoda kutotaura nehurumende, ndichida kutotaura napresident, I know kuti he can listen to me more than you. What is it that you do? Chokungotora up mapicture uri pamberi pemota uchingoti ngei. What is that? Murikuuraya nyika ana passion. We want to have vanhu vekufollower in this country. Vanhu vekuteedzera vanenge vaine matrack records vanoita zvinhu zviri kubuilda Zimbabwe. Not you. Usamhanyi kumberi kwevanhu uchirasisa vana. Not you. We are saying no to you. We are saying no to drugs. No to anything. Chinouya pamberi pedu chida kuti kanganisa. Hatidi kuti nyika yeuraiwa uchida kunyepera kuti pese zita rapresident. Wakataura zvakawanda yesterday about friends of yours. Wavaiti futi vamwe vacho uchiti ndivakapisa shop yangu. Usati jairire passion Java. Tambira kwa kumafriends ako nekwazvo munoita nemakatuni amunoita nematakanana ndakambokuudza. Inini ndinokupedza live and direct. I can sue you for these things that you are saying. Ndopo uchanoti hauna kana sent. Hauna kana connection. Everyone knows the exact person that you are. Vanhu havakuudze chete. Ezvino unenge uchiudza vanhu vakawanda kudaro vanhu vanoku. Okay, we understand kuti followership yako yese haisi yechokwadi. You bought my followers haya hapana asingazvizive. But then vanhu vauri kutaurira iva vachikuteerera rubbish iyoyo. Watch out. And if you want kundityidzidzira kuya kuzonditaurira pafoni bhanzi, ya vari kunditi tichataura nezvemagirlfriends ako, vari kuti tichataura nezvevanhu kuda kushandisa mamwe heavy words awakashandisa andisingakwanisa kudzokorora. Kuti ini nditye manje ndifunge kuti saka kune vanhu vari kundiplotera.
Hakuna kana mumwe munhu ari behind you, not even one single person. I know but it's just you. Iwewe hauna kana mumwe munhu hanzi I can call the president anytime achinidaira. Iwewe achitaura kuti chiinewe. What would the president say to you? Ngenyi. Rasta. Makutambira kunonyudza. Muri weZimbabwe, thank you very much. Ndaida ngokuudza yawo nezviri kuitika kunzoko. Unfortunately, ndo zvimwe zvinhu zvatinorwisana nazvo when we are busy fighting kuti nyika yedu iende kumberi. Tine zvimwe zvinhu zviri kutinetsa munomu semadrugs nezvimwe zvese zvakawanda wanda. And then kune vanhu vakaita seva vanouya pamberi pedu vachingoti nyengo kuda kuti vafurire vana vedu zvinhu izvi. Kana vana vachitoona vanhu ivava vanenge vachitoti tiri kuona vanhu vekufollowa. What do you follow papa? Chii chaunofollowa? Chekungobata kabhegi uri pamberi pemba every day. Nekasutu kanyowani uri pamberi pemba. What is that? What is that? Ezvino zvakuda kunyepa zvakawandisa kwazvo zvari kunyepa izvozvo. Ndokutendai nekusupporta Nash Paints. Please continue supporting Nash Paints. Continue supporting everything that we do, because I actually believe that we need people like me in Zimbabwe. I'm not going to be humble and apologetic about it. I believe we need people wekuti vana vedu vakatarisa vanonyatsoona kuti yes, ava ndibaba vane mhuri yavo nevana vavo nezvakakura achidai achibva kuwedza achitanga zvakatanga achisumuka kusvika paasvika nhasi. We need that. Kwete izvi zvatinenge chisiro chingonyaudzwa nazvo zvezvi. Ende futi musamufollowe. Don't follow those people, because vari kushandisa followership iyo vachitenderera kunzoko vachitaura zvisina basa. Ibvai ikoko mumusiya achiita noise ega ikoko achingotaura zvaanoita nekabhachi kake ikako. Kuswera achititsvinyira kunoku zvinhu zvichitiomera iwe nekuti mabhachi uchingopinda kwese kwese. Tumafake bhachi futi. Hauna mari futi ipapo uchingotaura zvisina basa. Nyepera vana vemuZimbabwe kuti vafungidzire kuti zvauri kuita ndozvine musoro. Don't follow this guy. Follow vanhu vane musoro, and then I'm coming back for you. Sorry henyu ndazongotaura.